yake madelete ndiye aidaro ndezvamanje manje zvotoitwa muno zvindichakarina amucho mini mange katogwa nensingaoni ndi shanza iPhone hiyo kuti izvozvo handisiri narizivini right. Sorry guys, yadona because vangu vachifona saka ndazodaira phone. Vangu vachifona saka ndazodaira phone. Sorry guys. Sorry. Yazodona because ndadaira phone. Sorry. Right. Spara ifamba isvike pa1000. Then I'm passing the message and I'm going to I'm going to sleep. I'm passing the message, I'm going to sleep. Ndanatorara guys, zvindandatobva kugesa kutonhoraka vaugeza mvura inopisa cheche uvhoti kakofi kanopisa uvhoti mablankets fe zvindatoti fe so ndimona alright fambai dedzai vamwe kwai nhasi masititi manyama asi rowena ungati masititi manyama chokwadi anzi mambodona aiwa ndandafone gwaka muboys handi mublessing handida kuudza kuti vari kufona saka ndandafone gwaka ndandaifone saka ndanchidaira foni yabva yakata kazhinji kana uchidaira foni inoti pause yakata meno chichaitika anzina nolimo tiri pocket family aiwa I know kuti muripo I know makawanda muripo and you want to hear and you want to help your mama handiti you want to help your mom and you want to hear anditika zviri kuitika. Okay guys, here is the thing. Anti muri kuziva kuti ini ndingokudzai message zvekuti zvakawanda ndamutsa ndibvunze nandizivi andimanzwa handitozivi imi ndofunga you know more than me andimaona ndongoziva zvinenge zvangobudawo zvemastitium zviri deep mimi sefamily munogona kuziva anditi muri kuziva guys imi kuti pane nyaya yematrack anditi munoiziva nyaya yematrack matrack hanzi 2 hanzi worth yematrack SR2 that was 52,000 56,000 56 or 52 pane yandapiwa apa. So this guy anfonera arikuti he got 6,000 and guys handizivi kuti moita sei Cat family please this guy ndataura naye he's willing kuti hake arikuti iye arikuda mari yake chete he just want his money because pakabhadhekwa 6,000 yake yasina kutombofera adi abvuma kutora futi mari yachona akaisiya kumalawyers koko kwarari anditi saka imimi guys ndadzoka back nenyaya kwamuri second family anditi this guy arikuti iye already zvatoitika anditika kutaura kwake is a family man is a father as well andika arikuda mari yake saka what you are going to do guys me I don't know I've passed the message but if you raise the money mukampa mari yake andimaona mukampa mari yake hanei nekuti nyaya iyi yambe chienderera mberi andimaona hanei kuti nyaya iyi rambe chienderera mberi anogona kudhilita nyaya ishi so zvakwamuri kuti mimi mozviita sei because ikaenderera mberi nyaya iyi guys pachokwadi muri kuona value kutaugwa panapa muri kuona value kutaugwa because I did ask him how it happened kuti matrack asvike mumaoko mavo. I don't know if you want me to explain to you kana kuti munoziva kudara I don't know because andisanangurira zvake I don't know if you want saka ndamuti ko wadi kutaura nawasu nokuti nandisicate family akati no ndataura naye andimaona ndamuudza but after all seeing all life yavakaita I just felt kuti ndikudzei untaure nemu because you are talking like a mother kubva muchita malive yenyu mungotaurawo samai chaiko so I felt kuti let me just reach out kwamuri kana vachigona havo handina intentions zvakawanda I just want my money back anti muri kunzwa hanzi explain handizivi kuti ndofunga munogona kuziva Cat family mimi you might know how it happened but ndamubvunza ndasingadoziviwo he explained to me exactly what happened andimazviona saka pa 56,000 pakabviswa 52,000 pakabviswa 6,000 chete ndo yakabviswa
anzi explain, are you muri kundibvumidza here cat family kuti nditaure here how it happened, because handizodi mangwana moti sisimeli this sisimeli that. Anditi ndikutobvunza concern kubva kwamuri, handitika kuti muri kuda kuti nditaure here nyaya iyi kana kuti muri kuziva henyu mungoonda in message ndakusvisai ndizvindire kunovata. Okay, ari kuti iye handiti aitengesa matraki akaita reach out achida kuadvertise matraki, handiti traki rekutanga handiti ndobva avataridza matracks and everything, matraki anga asvika kuzimbabwe, traki ranga rifashwa anda zvokutenga moda achitengesa rasvika kuzimbabwe. Saka ndobva vati no, inini kuti nditengese traki ndoda kutengesa traki riri pandiri, handika ndotsvaga ndine space rekuti traki riuye ropaka, then ndotengesa riri pandiri, nokuti munhu akada kuyachiona traki iro traki riri kwarinenge riri munhu anozoona sei traki. Saka iye he didn't see anything wrong ipapo, ndobva vaenda kutadzana space yaigara traki, ndobva traki ratorwa rikaenda kuspace, ndobva vati atizvo bepa remotikari. Uyu akati aiwa ndokwanisa kutumirai kopi yebepa remotikari chete yebhuku remota, handika bva uya yatumira kopi, ivo Mai TT vakabva vati aiwa kopi hariti pari kuda original. Saka noti pane munhu atoita interest nemotikari, saka nemotikari idzi, saka tumira chi ari maoriginal, handika. Saka iye makopi akakapa munhu ari kuzimbabwe, iye anogara kuuk, angakapa munhu ari kuzimbabwe. Saka munhu yapa akaenda kopi yanzi aisi kudiwa ndopaakasiya original ipapo, muri kuona asiya original ipapo. Manje ndopaakazoona the next thing, anzi pananda kubvunza kuti ko how far, ndanda kudzwa kunzi vapo ndiri kumusangano wezanu kwakati, mangwana ndobvunza futi kuti ko how far nonzidzoka pakati. Kubva ipapo manje avanga vasingasatauri dzanga statement after statement, ndaperekedza president kupi, ndaenda kumusangano wakati, ndikutaura zvaanditaurira, ndikutaurira zvinhu zvaanditaurira, handi muri kunzwa, ndanga ndakuenda kwakati, ndaenda kwakati, dzanga statement after statement, statement after statement, kusvikira zona matraka ave nema anozima chi mastika, anomaona mastika kutonzi ndakatenga matraki, ndopa zvakatanga ipapa kuti vatange kunetsana manje. So mukomana uyu murume uyu nenyaya kuti ndibaba hadi zvemasocial media drama, akabva ngotora nyaya yake kubva aisa anoripota nyaya yake, ndobva aisa kuna aengage malawyers ake, nyaya ndobva aenda kumalawyers. Saka nyaya iri kumalawyer is due kupinda mukoti. As we speak, he is on his way, atondoza nyika yaasvika, he is on his way going to Zim. Andimaona, saka ndipo paari kuti svisai message inangu handisi kumunhu wekuti ndiri kuda tautsinyo kuti ngaainde kujere, ngaasungwe kana kuti ngaadai. I just want my money chete, mari yangu mukandipa nyaya inobva yangoperawo, because even 6,000 yachari kuti vakabhadha vakaunza, hanzi ndakatoramba kuitambira, out of 52,000 ndopiwa 6,000. Saka ndikati saka mari yacho iri kupi, zvikanzi mari iri kutori kuna lawyer. Saka audza wasu futi, but mongoziva kuti wase iyo zvinezvi hapana chaanokwanisa kudaira, anomaona kuti angapindura kuti chiona kuti kudii, hanzi angoti oraiti gai ndite run around ndibvunze fone ndozoona kuti chii chingabuda, I'll call you out, give you feedback tomorrow. Saka ndo patasvika apa, andi muri kunzwa. Saka ndo patasvika. Saka zvikiti kana muchiklema maklemera mukuti kuti muda mai venyu hoyo mukana, nokuti chokwadi chikuitika already zvaitika izvi, muri kuwa charge yemari iri kubuda apa, muri kuona kuti apa panga chopiwa 6 kudhara 12 kudhara pakasara 6, chiimagine charge ine value iri kuisvika 50 something thousand. And muri kuona chinozonetsa the nature of how these trucks were left to her. Handimona theft by force conversion, handi muri kunzwa, inonzi theft by force conversion, theft zvakare. This time vanopiwa makore, handi kunyeperi, vanopiwa makore. Saka imimi cat family, kana muri kuti muri kuda mai venyu, mukana ndioyu, muri kuona zvandaimbokudza zviya pamunenge muchitituka but nemuchimboteererawo. Handimona pandakambokudza nchiti papa makawanda dollar it will go a long way, ndakambokudza dollar it will go a long way. Apa pamanje apa muona is on his way, pavhugwa mukana gap naiye akuuyawo. Saka chiona kuti moita sei vasikana, kana muchitoita kuti muite dollar iti laina, kana muchitoita kuti coffee chaiyo muite dollar makawanda 56 kuti vasvike 50 imari 52 minus 6,000 imari yenosara 40 ndizvo
44 munoda vanhu vangani kuti mite dola musvike pa 44 munoda vanhu vangani munoda vanhu 44 ndizvo 44,000 ndizvo saka makawanda zvokuti kwamuri it's nothing. Mamuri pa live manje kuchechi manga muri 4.5 izvo right now mukado $2 immediate family muka $2 anti mashona $2 munopa munhu mari yake mangwana munosvitsa mari yake munhu munosvitsa mari yake munhu anozviona mangwana munosvitsa mari yake munhu itai zvinanenyu kutori zina kuti chimira tokuti kupe maybe Monday Tuesday muchiunganidza kana muchida mai venyu ndomukana wachosho at least vochingosara nidzo dzavanadzo shoma idzi anomaona 9 idzi pa 9 vanongochovhawo 9 idzo dzidzi asi moziva kuti imwe nyaya yemaclear zvandaikudza izvo kuti munogona imimi munogona kutozviclear zvisina mai venyu involved mukati sevana vanoda mai vavo munongonga ndikatokupai tip ndikati ndai munovhura telegram group munokwana mose telegram kwarina limit munokwana ikoko muita zibhuku renyu zikaunda bhuku ramunenge muchinyorana vabvisa muchinyorana mabvisa izvo zvavamona kuti ndiye atanga uyu mubva mamuti wasu mari yake mompa mapedza kumpa mari yake anditika kana mukabisa mose muri 1 million hatichaverengi 400 tongoti 1 million mukabisa muri 1 million mukatopa ushu mari yake 44,000 ishi 46 mukatomupa 46,000 inenge iyoyo anomaona imwe iyi motopindira kune vaiva nemari dzakawanda vane likely kuti vanononyudza makore akawanda motanga kutoclear muchitoclear anzanabata mari bese izvozvo zvoka munhu andi wasi wacho aripo wasi aripo wani hanzi wasu ngaiteke ichindai munomudza imimi munotaura nawasu go to inbox yawasu moti nai wasu munhu akubata what plan une plan yei munhu akubata wemagonyeti kana tiwafone gwere nemunhu wemagonyeti indai munobvunza wasu indai munobvunza wasu wasu right now haangaiti funga idzodzo because munhu akanenge akatogumigona ofunga kuti saka zvichazita sei indai munomupa zano rekuti wasu chititirawo life second family titirewo life second family tiungane chindai munoudza wasu indangosvita message asi handisiketi family animaona chindai munoudza chikumbirai wasu titirewo life tikuziva message yapiwa futi SIS MELLY vaya vakaideliver chititirawo life tiwane kuunganidza muunganidza tichidai munomuudza kapati imimi kuti chititirawo life ina handina kanamba dzakwasu ndangomubvunza kuti kwadi kudza wasu akati ndataura naye saka ina handizozivi imi chindai you don't be used SIS MELLY ngataura ega paplatform pavo vanotsvinya aiwa ina hangu zvokuizvo handisi kukolekta mari kaini indangosvitsa message guys moti ndingabva ndazoitawo utsinyo kuramba kusvitsa message here asi kana musandidaro handina utsinyo kudaro indangokumbigwa kuti ndisvite message ndasvitsa message zvemari izvo zvazvava ndamboshandiswa ini handamboshandiswa indangosvitsa message handiti vana vechivekete family vachaonawo kuti voita sei because nyaya idzi ivo vanozviziva kuti nyaya dzakawanda vanozviziva vana vacho kuti nyaya dzakatowanda handi saka pane kungoti vacheme vachingochema vari kudzimba dzavo kana vachingotenderera masititi vachituka vanhu animaona siyai chimbosiyanai nezvezvo zvatiri kutaura masititi tichitukirira chidini chimbosiyanai nesu imi ndai moita meeting handika go and have a meeting mona kuti mobuda simobudisa mai venyu sei sinzi muri kuchema muchitedza kuti muri kubatikana chaizvo chaizvo animaona asi nomusaka nomusaka usindikwanire ini ndingakuziva zvokuswaipa ndozvizivire pini handingazvizivi intai kana muchinotai kuti ukoko wasanotsvaga ndingikiri wasanotsvaga inozvishi anotsvaga iyo swipe machine oswipe chete Amanda ru hamusisi time kugumigwa inga ndakuudzai wani ndikuzama kutokupaiwo plan
zvokutamba muchingoti tagumi gwazvi betsereka mchida mai venyu chindai munodza wasuti wasita live uko motoita kana maita live wasaka confirma handitika zvaudzwa nemunhu wemagonyeti uyu handitika esi Jolini mochita inonzi chigroup iri telegram group munokwana mese ikoko monoita zikaunda bhuku renyu ramunenge muchinyora ikoko mazita evanhu vanonenge vakabisa vanhu vakadi mari yavawana handika moita miti tuwasu nevamwe venyu vemugrupu kana 3 vamunochuza apa vonosangana nemurume uyu naloya wake moburisa kamari mosaindira moti hande koti moenda kukoti monomeka kana mamupa mari yakakwana moenda naye kukoti monomeka shati nyaya yapera yawithdraw zvapera motoenda naye wasi wachona kukoti kuzi ave oga kudai pasisinawo mura anogona kuti mabata yauya 44,000 mugona kungomupa kadla pasi angona mukamupa kadla pasi munomuwanepi saka munototsvaga vamwe vanhu 3 vamunoperekedzana navo voinda naye kumapurisa kuti iyi inopera iyi nokuti handiti akatotanga ake sendenzi yake inopera manje hapana chisingaperi zvinopera mai manje yakawanda vimbai kana kuti kana tiri vashoma sepano padiaries tiri vashoma imi makawanda miliyoni ka munongoda vanhu 44 kuti muite marishi chete 44,000 chete kuti mukwane mari saka mune muchikuti dola hainambowanda kwamuri ingatowandira isu madiaries tine kanamba kedu kashoma imimi idola pamunhu 44,000 munokwana makawanda kwemukoti chii chaitika mukoti nai mari ngadziiwetadirishas musikana musadai vedwei mukunda hazvina basa mukunda gara tsakana uchiita chinhu chanenge uchingoita you don't expect kwana thanks sha ndoda kuti ndikudzidzise munin'ina wangu kana uchizama ukaona ukatoitira munhu chinhu ukati expecta thanks asati wabatsira ugare wakazviziva kuti vanhu vanobatsira kazhinji havatomboyi vachikutenda vanotongoenda mberi noupenyu hwakunge pasina chiripo ndo kunonzi kubatsira saka haisi nyaya Lucy handizivi kuti mimi modachi hamene nokuti modachi tazvijaira zvina basa isu tinobatsira vanhu vakatowanda vamwe vasitori vanamura vamwe vanotouya anenge vatouya pano padiary state tichovabatsira wapedza kutomubatsira chaicho kutozomuona komende akachikupisa mustreet umu saka moti ticharega kubatsira because takaningirira ndakambotukwa zvina basa zvokutukwa izvo indangosvisa message ini namba yake ndasingadoizivi ndadozoisevhawo izvozvi ndasingadoizivi namba iyi ndangosvisa message sekufonirwa kwandaita akazvintrodusa ndikasvitsawo message kundi zvokuti azobuda kaniti kudii haisi nyaya zvina kana basa izvo senai nazvo imi munozongoseka kana zvataugwa izvozvo moseka hazvina basa but inini misheni yangu ndapedza ini ndatopedza ko jesu zvamaimurova ngakatadzirani kuasikana zvamaimudambura nzeve muchimuruma rimangakatadzirani hapana kwaingoti life aiwa handikwanisi lotisha handikwanisi kwaichivhara ilife asvikabhiya shokwadi maita guys ndakuenda imimi bhora message ndakupai zvazvenyu handika mubata zvakanaka